moyo ingcwele sekukatulindile ngesandla mangiholwe mina mhambliyethane okhathele abonge izilo duduzayo nyenyeza hambiwoza ngokuqondisekaya umhlobo wetosizayo uyathandaza mayo ungashiyilapha kakhulu siyesaba nxa izulu liduma kuwe okwetama yeza hambiwoza ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondisekaya Nkosi yethu enkulu siqondise phezulu ngokukhuleka kwethu noma amabizethu akhona ezulwini izwi liyaphendula hambiwozala ngokuqondisekaya pachirongwa chino chepadare chimboti makomborero kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Tisati tapinda munyaya iriko muzuva ranhasi, regai ndikumbire Gon tivhurire nemunamato. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, toda kutendai nekuti matipa upenyu, mukatipa zvoumwe mukana wekukurukura tiri pamwe chete sana baba vateereri nevanzwi vachinzwa tichikurukura nyaya yatinayo nhasi. Toda kukumbira kuti mutikomborere tese tigokwanisa kuwana zvatinodzidza mukati mehurukuro yanhasi. Tinonamata zvakare tichinamatira chirongwa ichi kuti chirambe chienderera mberi nekuti vazhinji vari kupupura kuchibatsira kwachiri kuita. Nesuwo savakurukuri tine nyaya zhinji dzatiri kudzidza kubva kuvateereri. Chirambai muchikomborera chirongwa ichi muzita raJesu muponesi. Amen. Amen. Toda kutenda.
gono ndekuno titori right takada zvakarongeka zvakadaro katekere pana gono mumbokwazisa vateereri vedu kuna vateereri gono nevamwe dare vese wandinonge ndichiona macomments amusati mamboona zvakadaro macomments anobuda ipapapo ana fafi anani a lot of comments and waroradza kuti pari kudzidzwa pane kufarira dzimwe nyaya pane kupesana zvakare pane mamwe macomments amunenge muchitaura and people are really blessed gono vakwazisei toda kukukwazisai vateereri nevatariri vechirongwa chepadare indonzi Ernest Mpunga ndo zita rangu ndinobva kumasvingo kubhikita inonzi BBC Bikita best country saka ndinoera moyo ndiri muduma chirandu gono mutindi gochedza varisina pakaminama tinogadzirisa ndo mamiriro azvakatoita saka ndoda kukukwazisai ivai nenguva yakanaka apo tichange tiri kukurukura tiri pamwe chete. Amen. Toko. Makadi yenyu vatariri nevateereri indinoitwa Pastor Obet Mudzengi ndiri pastor ku Seventh Day Adventist Church ndinobva kushurugwi ndinoira shumba murambwi munhu watogwa mufaro wangu kuva nemi ndichivimba kuti tose tichafara pamwe chete muhurukuro yedare rino ranhasi. Mati munhu wani? Munhu watogwa. Okay, ndanafunga mati munhu wemukorokozo. Makorokozo yes. Wadi wateereri nemi watariri ini zvamuri kundoona kudai ndini shumba chaiyo ananyamuziwa tinobva patakatumburirwa paTokyo apo pamutoko apo but of course takugara edu kwamurewa ndisananyamuziwa ndoitwa Pastor Michael Rugube Ngwaru retired pastor but not tired. Amen. Ndasaona kuti uri muzukuru wanorekwa. Akanganwa sekuru. Andichazokudzai next time wadotere kuti aiwa isusu sekuru wedu ndinoreka. Ndino wazukuru wacho. Tirana shonga muzukuru futi. Ndinoziva kai. Vazukuru wangu. Makadini wateereri ndoitwa Gardner Tsikada ndinoyera Nyati. Pa 42 parusape paya ndo patakasiya rukuvhute rwedu tichipo wekwa chipunza tokuti rambai muchikomborerwa wekwa makoni mukomborerwewo zvakare. Tiri kudzidza zvakawanda sekutaura kwazvaitwa nenhau dzamunotinyorera rambai muchitinyorera nekutibatsira nedzimwe nzira dzinoita kuti urongwa hwedu hurambe huchienda mberi. Mwari akukomborere patinenge tichidzidza pamwe chete. Amen. Tinotenda ndinoitwa gospel ndopindura paMandara Church. Ndinobva zvakare kwarusape the only place with people who have beautiful skin and the church yakatosimbira marusape mwe ndo payakasimbira ndo pamugodi tinenge tisingani maona kutogora matibvira kakare. Anyway, musoro wedu wenyaya nhasi wateereri wedu nedare tiri kutaura pamusoro wenyaya uri kutiwo ndakaroora dhimoni. Kuroora dhimoni chaiko chaiko ndiyo nyaya iripo nhasi. Saka tinogona kunge tiripo wamwe wateereri aripo arifunga kuti akatoroorawo dhimoni. Toda kuti tione kuti dare richati kudini pamusoro penyaya iripo muzora nhasi. Ngatise kuna Nyati ari kuti chii muteereri? Kwanzi nababa, my marriage is from Satan. Omana. As my wife is just a problem. She doesn't like my relatives kana pamba pedu. She hardly cooks, and she cooks when she wants to. She's very rough, and it tells me kuti zvekuchecha hachada anonditi enda wega. We have tried to persuade her for counseling, tamboenda ku counseling nevafundisi asi zvakaramba. Kusvikira atokugumisira anditi ibva pano undogara kwa pastor wako ikoko. I think my marriage is from the devil himself. I feel my marriage was not from heaven zvachose. Ndibatsirewo nemazano kuti ndingadii. Hey. Saka pfungwa munyaya yese yataurwa tazongoona kuti munhu nemamwe mazwi ari ngoti ndakaroora dhimoni.
Yeah. ndo kutongovharisa nyaya yacho ari kuti iye asi tichanzwa kudare Because kana akaroora mwana waSatani. akaroora mwana wasatani Dhimoni. saka akaroora mwana wasatani then pane zvataura futi apa zvachada kuti theology izopinda anzi my marriage is not from heaven. It's from Satan. Yeah, it's from hell, from the pit Yeah. of hell. Mfundisi mbotiverengerai vhesi titrai kuidzikamisa. tinotenda tichaverenga vhesi pano kuna Proverbs chapter 21 pavhesi ya9. Yeah. Inoti, it is better to dwell in a corner of the house top than with a brawling woman in a wide house. Zvitori nani kugara pakona yemba Pachisuo. Pachisuo. Chisuo chemba. Handimba dzeraundi dzakadai. Yes. Papinnacle yacho iyi. Kundopfekera pakona ipapo. Kuzvipakira. Pane kugara nemukadzi anoshusha. In a wide house. Yes. Upstairs. Kuti zvitori beta kuti ndogara apo. Pandisingafambi. Pane kupuwa to. Yeah. Zvino anogara mutoireti Yeah. kana taakuharare manje. Yeah. In other words, picture atende kuruzevha. Yeah. Ndo kune zvisuo. Yeah. Mukatora imba yemukicheni yekuruzevha handi inenge yakadai ine pyramid kind of shape. Pa pinnacle apa apex pacho. Yeah. Ndo panozara hutsi hweshe handi pasa pauri kubika. Saka imemba iri kuti zviri nani kutosorwa nehutsi ndigotambura hangu ndiri ipapapa pane kugara namai avo pasapa hazviitiki. Hey. Yes. So basically, I think wadiwatereri makaterera nesu tiri panapa eyo tingaseke. Are you getting the point? But kune varume vari pama1, they've tried everything in the book. They've prayed every prayer, but the marriage has fire. Yeah. Mai hawasi kucoperate zvinhu hazisi kuitika. Of course kuna namai in the reverse order. As well. Vanogona kunge vaine dambudziko, but for today Murume tiri uya kumboona ana baba vari pama1. vari pama1 patsvuku chaiyo. Let's see as we discuss. Hey. Yeah. Yeah, maybe mfundisi kuroora. Are all marriages from heaven? Is that statement all right to say that I feel that this marriage is not from heaven? Tikaenda pana Matthew chapter 19 tikaverenga pavhesi ya3 zvinonzi maFarisi vakauya kuna Jesu vakamubvunza kuti ndezvipi zvikonzero zvingatenderwa kuti murume arambane nemukadzi wake. Right. Ende mubvunzo uyu vaiubvunza nemhaka yekuti mazuva iwawo munhu aigona kuramba mukadzi for any reason. Waigona kunzi wapisa chikafu changu, waigona kunzi makuseni pandamuka you looked at me funny, and it could be a reason to divorce someone. Saka vanhu they were marrying to divorce and divorcing to marry. But vabvunza kuti ndeipi reason is justifiable yekuti murume angasiya mukadzi wake. Jesu unopindura achiti, if we go back to the beginning, God created them male and female. Mwari haana kuvasika husband and wife, but vakasikwa male and female. Kureva kuti Jesu ari kuti issue haisi paproduct yemarriage, but issue iri pama-ingredients emarriage. Isu patakatosikwa tose pasi rose, hakuna vanhu vakasikwa as a couple. Takasikwa in our singleness. Saka Jesu ari kuti pano apa, if divorce is worse than marriage, then singleness is also better than marriage. Zvinofambirana nemhaka yekuti prerequisite yedivorce
imarriage. Kana usingadi kurambwa, don't marry. But prerequisite yemarriage is singleness. Ska Jesu ari kuti issue iri kumavambo pazvakatangira pete pazvava in marriage. Saka you cannot say kuti mukadzi wangu uyu kana kuti my spouse ari kubva from here kana kuti ari kubva kudenga. Iwe ndiwo wakamusarudza. Mwari havana pavanomboita declaration yekuti uyu ndiye mukadzi wako kana kuti naningi. Jesu ari kungoti panapa ndakavasika ini vari single, male and female. Handina kusika a couple. Sorry, Mati. I think the question is not answered. Ndokuti hamuna kupindura muzukuru unopindura mubvunzo semanzwiro angu. Question iri kuti are all marriages from heaven? So I think, speaking on behalf of listeners, waringoda a clear-cut answer, yes or no, and then what will be the reasons for whatever answer ya munopa. I can volunteer to answer that. Sure, not all marriages are from heaven. Ndosaka Mwari achiti eyo handidi kuti muroore maFilistia, handidi kuti mudai, Mwari wane prescription ye marriage inobva kudenga kuti inini chandinoti marriage saMwari ndechichi, and materms andinoti marriage ndeaya. Kungorora chete mukadzi nemurume does not necessarily mean kuti God is in it. Okay. No, it's not obvious. Kuti Mwari wazvita sanction izvozvo. But hechino a catch. Not all marriages that are born in heaven are managed properly. Ndoda kuti mupaone papa. Okay. Kuti marriage yenyu hongu munogona kunge makachata papulpit makapiwa naMwari and God was in it. Zvakafanana Rebecca na Isaac. Vanhu vaya vakatadza kumanage marriage why? Kusvikira vana vada kupondana kuda kuurayana. But that marriage came from heaven. But it was poorly managed. Okay. Tasemone mbuya Sarah na sekuru Abraham. How they came up ne resolution anonza na Hagar, and at the end of the day even sekuru Abraham wakatonekwa wakagara kunze mudhara kutadza kurara hope mbuya Sarah wachipenga mumba. So it's not always given kuti nemhaka yekuti takaroora newematongo takaroora navanonamata tose so marriage ichangofaya. No, there's a difference between, like muzukuru wangu is saying, mawambo marriage and managing marriage are two different things. Ini point yandiri kuda kuraise panapa ndeiyi. Tongoisira pa theology hakuna muchato unobva kudenga, hakuna muchato unobva kuhero. Iwe ndiwo unosarudza waunoda. Ndosika paya pamunoitiswa mhiko, haumboti uyu ndamupuwa naMwari, unoti ini ndini ndakusarudza iwe kuti uwe mukadzi wangu. Nekuti kana ukati ndamupuwa naMwari, paunenge womuramba kuti aiwa haasi wangu, akabva kuna Mwari. Aiwa. 1 minute agono. Toda mbo clarify something. Yes. Aiwa regati mbo pedzerana pana muzukuru. Isiwe kusolution regati mbo pedzerana. Ndoda kuramba idea yekuti Mwari hatipi. Okay. Iyo ndoda kui. Zvinoita kunge ndisi tiri kuchuza. But ini conviction andinayo. I have a conviction yekuti I prayed for a wife and God gave me Elizabeth. Tinogona kutadza kumaneja muchato watakapiwa naMwari, asi muchato unobva kuna Mwari. Noti Bible rinoti mapisi amanoti kana Mwari akasawaka musha vanowaka vanhu vakapasina. Adam will stand up and say ini ndakapiwa Eve naMwari, and that is correct. Every one of us, uyu Rebecca, Eliezer ari kuenda kuMesopotamia akaenda patsime akati Mwari ndinokumbira mundipowo success. Munoziva mhiko yandakaita natenzi wangu ndipewo kana mukadzi uyo ari ndipe iyeye Mwari kana asirega aende. And God akakonfirma kuti uyu ndo watakupawo. Christian marriages without mincing words are from our Creator.
especially if we follow what the Creator says. Ndiye anotipa varume, ndiye anotipa vakadzi. Kuti titi isusu mukadzi haabve kuna Mwari, haabve kuna Satan, tongonhonga tega. Then where is the divine hand in creating families? There's divine. There's a divine element in this tikaverenga kuna Genesis muchaona kuti Mwari vasika Eva achibva pana Adamu. Havana kuuya kuna Adamu vakati uyu ndiye mukadzi wako. Vakangomuita let go achifamba apa. Havana chavakataura Mwari. Adamu ndiye wakatotanga kutaura. Kureva kuti Mwari unogona kupa mapossibilities. Vanongokugaidha voti usaroora the one who is not a believer. Kureva kuti vanongokupa maparamita, but kuzonochuza kuti uyu ndiye wandada. It's your choice. No, you are the one who chooses. That I agree. But behind the scenes, Muzukuru, there's someone who is doing there something. There is a divine hand that connects believers to form families. Much as in hangu mpunga ono choose the attract one grace, that attraction is a divine component in it. We cannot dismiss that. Otherwise, God has no role in our marriages. All right. It's your personal choice. At the end of the day, but marriage is your personal choice. You can't say it's God who chose for me. Yeah. Okay. Yeah. Bora rari pa midfield. So how do you correct? But There's the divine human element. Because apa tikapfura apa ndo panyaya. Aiwa. Pa media. Inini hangu ini. We domocology. Domocology. Ini hangu inini. Pandiri kuda kudzoka kunyaya yedu iyi yekuti ndakapiwa mukadzi uyu naSatan. Yeah. Ndo pandiri kuda kutanga ndiri. Yeah. Kuti nyaya iyi ukatanga wa definer, ukaita a challenge, and then you say, because Adam na Eva, when God questioned them, vaita problem. Vakatanga kublemana. Pachao, right. Kuti iwe mukadzi uyu ndakamupiwa nemi. The wife that you gave me. Ndo zvakataura Adam. Doki divine. Yeah. Then uyuwo obvati nyoka yamakasika. Saka uri kuona kuti the blame game rakatanga kudhara. Right. Saka ndoda kumboti muchindo wangu uyu wekuda kuti ndakapiwa ndakaroora Dhimoni kana ndakapiwa naSatan. Ndeyekuti mumichato mune machallenges big and small. Anditika of all sorts. Alista zvake zvakamunetsa. One, hama dzangu hadzibikirwi sadza. Two, haachadi kuenda kuchechi. Hazvisi unique kwaari kai. Three, akati ndogara namufundisi. Three, akati ndogara namufundisi. Ndiye akuti buda mumba muno undogara kwamufundisi. Four, handisi kufara because of our marriage. Saka ini ndiri kuona sekuti ndoda kucombine hangu zvataurwa nematheologians aya. Kuti you make a choice. In his choice, there's something that went wrong. I liked the debate and get Pope Kutanga. Yeah. Because in a very large bearing in terms of what we are now finding Gumberi. Yeah. Because if we don't reconcile the two Positions. views as to how marriages culminate and how they start. Yeah. We begin with a very differentiated platform. We fail to then address the issues. What is very clear, and at one time both parties were very happy to be together. Yes. Okay. Muskana they were happy to create a family together somehow. But that happiness seems to have departed. So I don't know whether we have managed to do enough justice in terms of where our foundations. That happiness kwanda mawerengera andaita zvinenge zvoda kutaurwa naGono inenge iri kuda kusuggesta kuti chatinga define as a marriage from heaven using just generic ordinary terms is a marriage full of happiness. I think don't interpretation and ndinenge tukubata apa. A marriage is nama challenges is nama problems zviri kuendeka.
ndo yaanga define, which is the contra side of what is presented here. Ari kuti absence of these things, maybe my marriage can be defined as a marriage from heaven. So maybe as we discuss, we want to then explore what possibly can have gone wrong. Zviri kuita kunge zvambotanga zvakanaka zvazofamba sei. Is it because one person was found from elsewhere, not from God? I think that's where the discussion is between the two theologians. Saka maybe let's reconcile that first before Nyati vari kudzorera pamidhi ipapa. No, kuti imi muchipinda, do you hear him? I hear him. Yeah. Eyo ngati dai so murume uyu kauyu andifunge ndichiita my own analysis, haasi kudhila nepoint of origin kuti mudzimai wake akabva kuna Mwari here kana kuti akabva kuna Satan, even though ndo zvaari kutaura. Are you getting the point? But unogona kunzwa zvaasiri kutaura, zvigwa ndizvo chaizvo zvaari kutaura. Okay. Chakuitika panapa, whichever way he got this woman, mudzimai uyu haachateereri. Haachagarisike naye. Chiri kunzi usatanika panapa. Zviito haabikiri hama dzangu, haanditeereri, haadai, anondigodora. And ukaona murume akunzi nemukadzi, it's against our social order. Wakunzi nemukadzi, you pack and go. Kwa pastor. Kwa mfundisi okwabere wako, which ndiwe wewe sababa wakudzingwa. Are you getting the point? So this guy is actually in a desperate position where the woman is now ultra defiant and powerful than he is, and his malehood and manhood is challenged. And the only thing he can say is, uri Dhimoni wakabva kuna Satan. Saka maybe zoda mbotsogwa kuti mudzimai azombosvika pa point yekukupa matching orders, asvike pa point yekuti haachabikire mai wako nababa wako kunyange wauya pambaba, and haachatyi kana wafundisi. Wakamuroora akadare here kana kuti development. That's where the question I think this is where the issue is. Munhu hangu dakarunzi wakamupfimba akadaro aisamuroora. Saka like gona ata ndigone kuti ndishumba. Wavongo wakatombodana, I think ndinyati. Wanhu wakapfimbana wakadana nawo. Pepa sina Satan apa. This marriage, my friend, haina kubva kuna Satan. You may also have contributed to mudzimai aite kunge ari kubva kuna Satan. Because sometimes ari kuripota issue ka haasi kutiudza kuti iye wacho akamboitei. Kuti Satan hagoyamba. Tuba ndo nyaya pandanda ndopinda kuti nyaya ichipirwa kazhinji kacho hamuna mafacts ese. Good. Nekuti mune one side inini ndiri kukanganisirwa, I'm the grieved one. Saka ndotaura the way I perceive things. Exactly. My world view of my marriage. Yes. Kuti marriage mukadzi uyu aifanirwa kubikira hama dzangu, aifanirwa kuita zvakati, but haasi kuzviita. Yes. Ndo zvaagara ari here ndo question yake. Exactly. Saka that other side we may never know. Yes. Because kumukadzi marriage iri kutomuitira. She's in the steering wheel. Antaura paanobikira ari kuti handina kwandiri kuenda. Kana matoda gono ndimunotosimuka mopeka twenyu modzoka kubhikita. Pano handisi kuzobva. Saka nyaya tiri kuda kuti tiite tibatsirane nemurume uyu. I think ari kunzi kucounseling, but hazvisi kushanda. Mukadzi haachadi zvecounseling. Ndokusashanda kwayo. Rega tikupeka a little context. Rega tikupa a little context. You get the point. Tiri wafundisi tino counselor nengo dzedu church. We are not here to give classified and suggestive ningi dzinoita kuti mumwe munhu watakamubatsira obva atiye opasa maunza nyaya dzangu Padare. We don't do that. But I want to make it very plain and clear. Ukaona dzimwe nguwa mudzimai asvika pa point yekusindimara kuti iye zvinezvi kaizvo, I don't care what happens. Kana uchida kuenda kuna pastor enda wega, uda kuenda kuna counselor, and I have tried. James, for how long have I tried? Kuti uwe murume chaiye
are you responsible? I've had enough. I have had enough of you and now I don't care. Ukona, ansikuti in every case. Okay. But ukona madzimai asvika ipapapo. Zimwe pfungwa dziri kuti mai avaka in have you Satan chai ndiye munhu ariku. Arikutotaura kuti ini ndiri kubva kuna Satan. Because babawa pamwe wairwa nyaya ma girlfriend tikaenda ku prayer band ndikaenda kuna pastor ndikadini I tried everything kuti murume wangu awe munhu quiet but I think he refuses. So ininika I don't care what happens. So at that point sure munhu appears like demon because wachikapope ndiyoyoyo ka iri nani conciliatory in the view of your partner wato demon because hazvichagadziriki. Saka poitwa sei? What happens here? Kuna poitwa sei ndoko atichauya. Asi rega ndende pana dhoka. Dhoko tirambe tiringori papa pemchinda. Pasenta pamedia. Ari kuti no this marriage ndeya Satan. Ndazwa mapoint esa atiri kutaura kuti a marriage ndeya Satan. Hakunawo here wamwe dhoko. Wekuti zveshuwawo dhimoni rira rakanyarara. It's not anything. Ndokubva razotanga zvarinoita or whatever zvikatanga kuitika munhu akatadza kutozvikontrola kuti hapana I made a mistake. Zvakangofanana nemunhu ari kuti ndakamitisa nemistake. Asi uyowo pamwe mudhara pada zveshuwawo pamwe akatorora munhu anoshungurudza hazviko here izvi. Kwete kuti murume ndiye akamukonzeresa. Chandingangotaura ndechekuti you don't need to blame a salt cake. It's what you put in it that is the problem. Isusu ari kutarira product but okanganwa ma ingredients, but the product is as good as the ingredients. Saka ukatora mazai maviri, rimwe rakaora, rimwe rakanaka, wobva wamasanganisa kuti ugadzire omelette. The bad is going to affect the what? The good. The good. Saka an omelette is as good as the eggs. And your marriage is good as your singleness. Marriage does not improve you, but it exposes you. That's why it's really necessary usati wapinda mu marriage kuti uite homework yako yose nekuti the moment yaunopinda zvakafanana nomutemo wedraft wokuti a touch is a move. Kana watongobata wabata ende Mwari apa anokupa choice kuti iwe sarudza woga but unongokupa maparamita ekuti tsvaka pamwe ane kutenda kunoindirana nekwako but kuzonoti ndingana iyo yava choice yako. Saka issue haisi pamarriage iri pasingleness kuti zvakatangira papi. That's why Jesu akavadzosera vaFarisi back to the what? Beginning. Akati akavasika, hana kuvasika vari murume, hana kuvasika vari husband and wife, but vakasikwa vari male and female. Ska issue iri panapa choice yakaitwa nemunhu uyu. Pakauya munhu achida counseling akati the devil is attacking my marriage. It's not the devil. Kana mutori two, umwe achiti the devil. I look at the two of you, there will be one of the devils who will be you. You are saying the devil is no part in Sorry. Is it possible kuti wamwe anozosimudza musoro wamumarriage? Exactly. Zvekuti unorora paine potential problem but yakadini? Yakahwana. Hanzi newakuru rinonyenga rinodini? Rinohwarara. Rinozosimudza musoro wadini? Rawana. Ko rinonyengwa rinohwarara uyu. Whichever way. I think kuti pastor zvavanga vari kutaura zvesingleness ndo in a way agrees with that because pandangoti siyanei namufundisi pekuti I think kuti humanity is not static.
Vapi? na Shumba Murambwi. Yeah. I think humanity is not static, and we have events that trigger certain movements and development in our growth pattern. And also, the marriage, with certain concessions that one has to make. So, whilst the singleness bit, I do understand and appreciate, but you have two ingredients, one male, one female, that are coming in. But the blend comes with a certain kubvuma kuregera certain things and kubvuma kuaccepta zvimwe zvinyowani. Yes. And in that process, that singleness is modified into a new entity. So I want us maybe I'll be helped with the counselors navafundisi kuti the process of that modification iyo yekuchinja tukuumba omelette zairi rabva kushurugwiri zairi rabva kwarusapi yaiswa mupani mumwe chete. That process of concession paiswa nesauti and so on ine zvainofana kunge ichiita, to the extent yekuti certain authors they look at the growth pattern yemichato kuti from 0 to 3 years pane ma-issues aepo, 3 years to 10 years pane epo, and so on and so on. Saka ma-problems sekutaura kwaita gono haashayike mumarriage. I think kuti chakungonetsa ndechekuti certain personalities are lacking maturity and mixing issues. Kuti mai vauya kumba, I know kuti we are going to talk about it. Mai vauya kumba, baba vauya kumba, munin'ina vauya kumba, havane nema-issues ari kunetsa. Kana wachida kana munhu auya humanitarian issues dzinongoti unopa munhu chikafu, unomubikira. So I'm just thinking kuti whilst we spoke about singleness as ingredients, I'm thinking kuti there is some lack of acceptance of growth on both parties. Kukonzeresa ma-issues. After gono ndoda kungoti mbichana Ndida kuti Summers, nyaya yedu iyi maonero andiri kuita. Bhaibheri ratiro murume anogona kuti zviri nani kugara pachitsuwi chemba pane kugara nemukadzi anokakavara nedhimoni rinokakavara. Mukadzi haatanga achikakavara, pastor vabvunza vachiti ko rinonyengwa rinohwarara were hongo. Everyone pamunenge muchipfimbana iwe uri kuda murume anokuroora, ini ndiri kutsvagawo mukadzi wekuroora. Tese we behave our best. We try and present the best show that we can ever do. Kana munhu ari kuenda kundoona musikana wake anenge achiratidza zvese zvakanaka zvaanoedza kuratidza. Yes, iwe unenge uchida kuenda pasi pekapeti uchindoongorora uchiita sei study yako iyi. But study yako inogona kufaila futi. Yes. Because unogona kuitwa duped. Uchifunga kuti my wife is very hard working. My wife is very smart. My wife is very loving. My wife is very this, that and the other. But kana mapinda marriage, vanotaura vachirungu vanoti familiarity breeds contempt. Makamboinzwa sei iyoyo. Zvezvinoreva ndizvo nekuti taakugara tese handityatyi kungokanda chero soko because hauna kwauri kuenda. Iyewo haachatyawo kukanda chero soko, anochatsokutaurira kuti iwe uri imbwa, hakuna munhu angamboroora munhu That's why vachizoti in the courtship phase ukaona mukomana achikudira mbama kana mukadzi achikukwiridzira inzwi, red flag, then it's a red flag. You may be told kuti don't proceed. Because that is a delicate time yemunenge muchiri kunanzvana, as it were. Because you are so much fond of each other. But as you grow, makuita mwana wekutanga, you find kuti varume vakutokomplaina, I'm no longer being attended to. Ndikati hai hani iye atori busy kuchinja madhaipa ari kuita sei endai kukitchen mundotsvaka zvatosiyana. So that regai ndingopesa mfuti yangu. I know you are burning. Chimbondipaiwo just kaspace mbija. Pauro vari kutamba tombopanana kuno. Kushandisawo mawindi. Ina ndichida kuti because of that manje marriage mature, some of them deteriorate. Kubvapo wakatangira vachitorova reverse. Zvazvisingatauriki zvakutaurika. And those phases come. So inini I would want to submit to the fact yekuti sure sometimes the relationship becomes so sour that unotoona kutoti panapa hazvichaiti zvekuchadzoka kuma ingredients kuti hey ndakazoenda all right
kana ndakawanza sauti ndonongodzi here ramba uchingodya ndamborutsa Thank you, atizivi love is blind but marriage is an eye opener. Hey. Eye opener iyo ndio inoita kuti now handiti ndavhurwa maziso ndakuona kuti iwewe hama dzako zvekutobikirwa I can't do it. Hey. Kana uchida dzibikire wega ndavhurika maziso manje ndaziva kuti iwe nehama dzako hamuna musoro. And Doc, there's also this one. Doc, there's also this one. Not your love is, and the love is blind, but sometimes we choose not to see. That's another one. Saka mchinde pamwe ari Africa maziso yes, mfundisi. Yeah, ima adages you takambanzwa. Yeah. Zana love is blind. Yeah. And then I've come to a conclusion ukuthi rudo runoona, but we choose to ignore what love is saying. Ndo pano blindness. Okay. We choose to ignore. Unonyatso vazhinji unozonzwa kuti mfundisi ndaifunga kuti achachinja. Urunyazona kuti murume wako uyu agara achizvita adana neuyu azo apologize, I'm sorry. Apedza ku apologize azodai pamwe mazokwaturwa mbama mai near and what have you. Imi muruda ngororwa chete. Issue iri pauda kurorwa kana kuroora and whatever. At the end of the day, like Gono is saying, marriage is for real life. We don't pretend in marriage. And this is where we begin to say, muna satan, muna demon. So orukuti demon is the reality that is happening where in marriage. The marriage. Ndoda kudzokera pa point yekuti varume, Yeah. humanity is potentially evil. Humanity is potentially evil. And we certain situations dzinoita kuti tione uipi wenga hwakawandika tinogona kuona ipapo. Munhu anogona kuparidza musaende kun'anga chakazoti vanoenda kun'anga musi kuenda kudenga and whatever nekuti haasati abatwa nekensa. Musi yainomuti paikire tundundu yamugara anondotemwa munonzwa kuti erida anenge wakambofamba zano wasi araundi ba and what have you. Are you getting the point? So in other words, like marriage yemukomana uyu it started in heaven. In here I want to admit it started in heaven, but I want to tell you, everyone who starts in heaven and manages their things on the earth will meet some evil and some pressure ye environment. Jesu akabva kudenga tikamuraya pane rino pasi. Mweya mutsvene akabva kudenga tinoushungurudza. Anyone anouya on planet earth anopinda pama1 anotopinda pama1. Saka zvokuti marriage yakabva kudenga yakabva kupi, either he chose to ignore my signal, my red flag, and he thought kuti mukadzi wake achachinja. Now he is suffering the consequences of his own choice. Hey. Are you getting the point? And what? Or sure wakatanga zvakanaka sterek, but there are certain pressures that kind of this marriage. Saka iye ari kuresponda in this way, mukadzi ari kuresponda this way, because each pressure in a potential to bring the evil in us. And ndinotenda nemapoints atiri kutaura. And achida kutaura pane mumwe waintaura kuti you know what? Because mamutaura nyaya yekuti marriage in heaven yobva yauya on earth. So and on earth that marriage, no matter it's ordained by God, It's perfect. Yeah? Inoita challenges. There is no woman or man who comes from heaven. All men were created on earth. all right So we meet each other on earth, and you make your choice kuti ini ndiri kuda kuroora nhingi on earth. Mfundisi, you are missing our software. What we are then saying, okay, can I ask this? Yes. My wife, are you saying I was not given by God? You chose by yourself. It's not God who went to her. Did God say to you, go to your particular wife? God set up a meetup. How do you know? Faith. I think That's too deep. at the risk of Yeah. theological crisis between the two pastors. Yeah. I want to struggle to hear
zviri kutaurwa napastor. Yeah. And I'm not discounting kuti hazvisi true. Are you getting the point? Yeah. Sure, God gives us the power of choice. The one who finally picks Elizabeth is me. Are you getting the point? Yeah. But I am saying, traditionally, even biblically, we have been taught kuti munona material a life partner. Yes. The reason why we pray for a life partner Yeah. is that God becomes entwined and integrated In the choice that I'm going in to the make. choice that it is divine inspired, divine led, and God is creating a provision for that choice to actually materialize. Hey. Are you getting the point? Yeah. So when he says, I choose, he is correct. But we are also correct to say, Mwari will work with the dynamics that will lead to a marriage that I must have. Okay. Right. munoziva Yes, here sir. samaita Rakuenda kumawings chete. tichasiya tisina kubatsira murume uyu Yeah. because isusu tangoconcentrata pachoice yacho tiri kuda kuti either wakaita wrong choice Right. saka ndekwa indemene Wakaroora Satani. wakaroora satani tiri kumuti haiwa wakapiwa namwari but akazochinja saka hatina zvatiri kumubatsira Yeah. ini tiri kufunga kuti tiende pamasolutions ndapinda mumarriage Yeah. zvese ndaobserva handii ndachuza mwari andibatsira divine guidance ndanaye asi ndaakutsva ndirimo Yeah. ndikunzwa kuti mvura iri kubhoila Ndopane handisi kukwanisa kuvata ndoita sei Nyati. ndopane nyaya yangu Nyati obuda. Oita sei mchindawe? muchinda atori pamawani ari kutaura kuti ndakatobika mbodza. I think ndo pari kutaura gono vakuti munhu ari kutoti ndakatobika mbodza yangu ende mbodza yacho haisi kudyika. I need assistance. I think kuti problem inogona kunge iripo maybe tichipamidza pane dzataurwa ndeyekuti he needs to understand kuti each marriage, each union, I think this is what some of the things that we are trying to say. Each union ine challenges nema problems aanotosangana nawo. One, number two, ndikuona sekuti panogona kunge paine symptoms ematambudziko anga ari kuoneka that were not being attended to. What I think may be needed, I'm not sure what the climate mumbai momo yamira say, because he is already described the spouse excessively negative, which in my view makes it a bit difficult in terms of positive engagement. Kuti iye kana akugara achitaura namai vachitaurawo maonero avanoita certain things achagona here kuti atanga anzwa. I think kuti ndo first point of call. He needs to start thinking positively kuti that marriage can still be redeemed kana aine positive mind to then say kuti I think kuti I can trust judgment ingagona kubvawo mune mudzimai wangu maviews ake on certain things. He needs to be able to listen to that. But kana kaisa blinders barriers, I think he is creating a very difficult situation. Yekuti kana dai amount of counseling ingada kuitwa ipapo yakaoma. He needs to accept himself and also accept his position and also see potential positivity munamai kuita kuti kana paine mataurano angaitwa pane pekutangira, because it looks like ndikuona sekuti akatovhara Tumboisa kumawings. Yeah. Munhu ari because atongo haana kutonyora zvimwe but aitogona kutonyora kuti my wife is violent. Because anenge atori neviolence. Because hadi kana kutoona pastor. Zvinonetsa kutaura pane vanhu asi zvinenge zvirimo mauri kuti pane rudo ruchiri kupfuta here mukati memba iyi. Kana rwusisipo decision is still his own. Isusu hatigoni kuti ramba mukadzi. Anyway, kwaunowana issue dzemarriage and you are asked to cancel, iwewo hauna right yekuti uti ramba because hausi wakambomufimba in the first place. But all what we can do ndezvekuti your original intention was for you to stay as husband and wife until maparadzana nerufu. Ndo intention yako. Saka tiri kungoedza kukupa dzimwe nzira dzekuti wamboedza here kurova neleft, wamboedza here kuti udai wamboedza here kuti udai. Try to be good to your wife and you see whether there cannot be any change. But as Nyati has said kuti kana ukaisawo iwo mablinkers, as it takes two to tango.
and I know kuti pastor wati tuma-adage takatundwa tatunzwazvo, but ndo reality yacho. Hazviiti kuti iwe uri ngirozi vana baba vako vanouya vonyimwa sadza, iwe uri ngirozi. Saka iwewe edzawo your own part kuti is there something that can trigger my wife to try and love me as we To soften the environment. To soften the environment so that pagone kugadzirika. The other bit tingadai tatopedza nyaya inotati hano kana zvakadaro, that is the old thinking iri unchristian yekuti hano kana zvadaro buda enda elsewhere. But once tadaro ikoko futi kunondoita zvitori wese tokuti chii nekuti zvakakonzesa mumba dare rakanditi inini kana zvadai buda then ndakazotoenda kuri wese. Saka we will not go there. What we are going to help you is to be able to say, shamwari, tsvaka any other way. Dzese dzawataura idzi, I don't think you have fully exhausted. Probably look for her friends. Mombotaura muri couples, yourself and your wife, and a friend and his wife, and another friend and his wife. Mombotaura muri a group. Muchimbobudisa zvimwe zviizvi zvaunoona kwako zvaunoona kwake makazviwaendla sei, and then try and find a way to get out of it. And also element yekuti iwo wacho wataura nyaya yekuti ari kuti mufundisi wangu enda ikoko and that kind of a thing. Also even your own spiritual life inotonida kutoenda another level because wamumadhaka, and as a result you need to continue to involve divine guidance in terms of what you should do. It seems regarding pana doc ndruke apa pamwe. Yeah, it's okay. Doc, it seems vanhu tukungo nemamwe mashoko turi kuti tsviramo. Basically IoT isina sugar. chatingangotaura murume uyu ndechekuti mutemo wemarriage sewedraft ndokuti a touch is a move. Kana watongopinda kuti ndakutoenda forward uri mota uchidriver hapachina reverse pamuchato. The only thing which you can do is to try and find ways to solve. Divorce is not an option because watovamo ende mukanyatsa kutarisisa Jesu achitaura nyaya iyi nekuti munhu anozobuda mumarriage anenge achiti sure ini I was in hell ndandichitsva regai ndibude. Jesu unoti hakuna chimwe chinofanira kuti munhu abude. Anoti ina handina kuinventa divorce, handina kuisanctiona. Moses akatokupai nokuda kuti mwoyo wenyu yakadini yakaoma. Saka kana watopinda wapinda. Kana muchidya, pane umwe muparidzi akataura achiti marriage yakafanana nokuti muri kudya sadza pamwe nenyama iri. Iye aitaura achiti nyama yakaoma inonetsa kutsenga. Saka iwe ukanonga nyama iyoyo unotoramba uchinetseka nayo isingatsengeki kusvika Jesu auya. Haichadzosereki mudiro nokuti watoidini wainonga. Kana imakona wakugadzirisa kuti zviite nani muri vaviri pamwe potoda wetatu. There is no mistakes in marriage. Good, this is I made a mistake, and there is no turning back. There is no turning back. You reap what you sow. Yes, you reap what you sow. Ndiwo wakadopfiba. That's why Mwari vari kuti I am out of it. Choice ndiyako. Ivo varipo nekuti institution yavakagadzira. But you cannot now say kana zvinhu zvaipa woti no uyu wabva kuna Satan haana kubva kuna Mwari. Nekuti Mwari akakupa choice. But unoblessa union. But do you know kuti panonamatirwa vanhu vaviri pavanochata, there is no miracle that happens on the altar. Kana akapinda munhu kuti azobatanidzwa newe achiima, unobuda wava nekunyima kwako. Kana iye anga ane makumbo anonhuhwa asingagezi, akapinda akadero muchechi, munobuda makadero. Hazvichinjwi nomunamato. Munhu anofanira kutozvidevelopa singleness yake asati apinda mumarriage kuti ave an asset. Otherwise you will be a liability in marriage. Mfundisi, Doc is keeping on messing our software. No, that's fine. Maybe just before I get into what I want to say. Yeah. When we say marriage yakabva kuna Mwari,
we are not talking of geographical space. Kuti iri kubva Power. from planet heaven Yeah, yeah. coming to planet Earth. We are simply saying God is in it. That's our understanding. Yekuti yakabva kuna Mwari. Kana uyo achiti yakabva kuna Satan, understanding yake ndekuti the devil is in it. And he can only see the devil in it. Yes. Those are kuyedza kutaura. How do we help this gentleman? Yeah. I want to appreciate For what? Padare nezvawataura. And I think kune ma-ongoing conversations kune ma-listeners edu. Kana ndanyatsoteerera chaizvo mawerengerwo aitwa nyaya iyi kuti taapapi, ini ndofila kuti mumba umu mune spiritual abuse. This man is spiritually abusive and he needs to work on that himself, because kwa ari anyone anaita something wrong uri Satan, wakabva kuna Satan. So at the end of the day kune chatinoti isusu transference. In others, transference attitude yako unogona kunge usina kutaura, but you can transfer an attitude kune vanhu yekuti vanhu vagotanga kuzvinzwisisa kana kuziva kana kureacta kune thought yekuti iwe uri kuti muri ana Satan. Ukaona munhu achiti ndakaroora dhimoni, and if it is true kuti mudzimai wake akasvika pakudzwa nemurume wake kuti uri dhimoni wakabva kuna Satan, what change do you want to effect mudhimoni rauri kuti uri dhimoni? So if we demonize people and make people demons, this man is suffering from his own transcript. So the man can be a demon himself. He is the one. Isusu kuti vana vamwari hakuna munhu ari demon. Are you getting the point? But this man created a demon in his own marriage. He needs to change how he speaks and how he views people. Kana ndisina kubikira baba wako breakfast and this demon. So how do you Kana create... ndaramba kuenda counseling and this demon. There are things zvaita kuti ndisaende ndisabikire baba wako. Let's deal with that. The reason why ndiri kuramba kuenda counseling, there's a reason for that. But kana ndichipesana newe, iwe wakundilabela inini kuti ndiri demon, and yet at the same time uda ndirara newe pambeda as your wife. That's a terrible joke. This man is joking. You cannot call people demons. Hey. This is a woman created in the image of God. Mwari hana kusika demoni mumukadzi wako. She may be giving you problems yekubika kwa ndatena. There could be other reasons. You may actually be the reason why this woman is behaving like that. She may actually be the one who is supposed to call you a demon. Wow. So in other words, this man has a judgmental attitude. Shamari yangu, don't be so judgmental to a point where you destroy people's emotionality towards you. People lose interest in you when you are this judgmental. You need to address that. It's a problem. He's spiritually abusive. How do you see demons in people? Yeah. Yazouya neimwe Shumba regei katumisire masters. Shumba zvaitwa sei futi tezvara wapenga ko Shumba Murume ndiye asina kubva kuheaven. ko Shumba zvata tichiwirirana wani sedare tarichiwirirana nemurume uyu iko zvino zvimango mutenda matables nyaya dzacho nyati nguva yedu yatifambei. So muchinda uyu zvinota dare rakuona kuti ane problem takuda kutora sekunge iye effect ndiye asita pamwe ndiye asina kutobva kuheaven pamwe vatomuroverera akutoroverera. But let's just look at what this woman, because tiri kupresume kuti maybe okay. but this woman also not taking care of my duties wekubikira hama vabereki vari kuuya kuchechi ari kunzi enda ega. Is there any counsel that we can give to her? I think Panambo Taura earlier on, I was hoping that we were going to also develop that area of thought.
remember pane time yandambotaura pamusoro progression, the growth cycle of people in marriage. Unfortunately, we didn't have much time around that. The circumstance, let's go back to the traditional set. I think we generally do agree with our vabereki vedu kana vairwa seldom did we find out kuti pane kusawirirana. Of course pachiboy kana vazoita maizozviona kana yato physical kurovana, but kuri kuti vatsamwisana kudidi dzimwe nguva you not even know, because kana wangochaendeswa kuchikoro mai vaingokudrive uchienda kuchikoro, baba vaingodzoka achingokutora. It had nothing to do with you. They were not agreeing on something, but they would not involve you. You would not come into the picture. That level of maturity, I think, and this is what yakaenda kupi, but I think it's very necessary to many of us, many couples, no matter which stage of growth cycle you are, to be able to separate issues and say kuti kana tiri kuchechi nyaya iri kutaurwa ndeyebhora kwataenda taenda kubhora tikuta nyaya yebhora, it has nothing to do with zvakaitika mubedroom nezuro. That conflating of issues, I think, in my problems, and we are seeing it in this narration. Yekuti dambudziko riri pakati pa James, api wazita kuti James, asi James kuno, api wazita kuti James, James na Tendai, if you like, anditika, or Mary, anditika. James na Mary vane ma issues hao vari two. Baba wa James wayakumba vane nzara. It is not, James has nothing to do with the baba wa James. I think kunyima baba wa James chikafu is a problem. Ya kutopamiza pane problem yange iripo. So my challenge is to many couples, not this particular couple as such, but to many couples, being able to separate issues and deal with them honestly and genuinely, issue by issue. Ruzhinji tinochengeta zvowanda kana zvawandisa tichaziva kuti which issue are we dealing with, tangoponda zvese zviri musaga, and we do a lot of damage. Maybe my parting remark was also around reciprocal behavior. Kuti mudzimai wangu akandikanganisira ndikasagona kuatenda ini issue yatakanganisana nayo, ini ndo act out also in ndichitsiwa zvaandita. I feel kuti baba wangu havana vauya kumba ndandine kati $20 kana ndofunga kuti baba wabatsirike nepapetrol kuti vadzokere. Ndokufunga kuti mai mwana havana kupa baba wangu mari, saka mai wake pavanouya I'm not going to do anything, and we escalate issues tichita magames akadaro ari socially damaging and also emotionally damaging. Marriage is an emotional institution. It's, of course we are speaking logically, but it's a highly emotive institution. And if you are not very careful in looking at the tender areas of marriage, winning it is very difficult. So ndafara funga yanga ruta na pastor vazokumusura wa mulabel zvawoko wakati iye ndiye Dhimoni. But I think the pastor the thinking in amfundisi ndeye kuti what he desires to see as the outcome, he should actually be plowing it in. Amen. Because as you plow it in, yes, the wife would then see what the guy is committed to it. To a plus on his side, he's writing this letter, remember. Believe it or not. He's still writing that letter. The wife is at home, he is at home, which is a very good thing. Can I add, this is my closing remark. Okay. All right. No, and this is what I would. Sure, yes. Ini wadari shuwa tendera nayo nemaonero angu. Iyi nyaya iyi haichisiri yatendai na James. We call it's a systemic issue. Yanema dynamics akura kudarika just the two of them. Ukaona ku church kwatosazvamirwa kwenzi ina handichakuendi na pastor wako. That's part of the social system. Then vabereki vari mumba havachabikirwe and what have you. And kuda dzimwe nguva vafundisi unoziva sometimes kana uri kudhila a husband ane mari ari very influential, sometimes ukapusa unogona kuteerera one side, rimwe side rorega kuteererwa.
nhengo dzechechi dzobva dzashaya an objective munhu anogona kuvabatsira kuti anzwe both sides. Saka mukadzi vari kuti even ndikaenda una pasta kwacho ka Ndewako. handimbonzwikwi saka handisi kuendako. Ndipasta wako. Wabereki wake ava vanonzwa James ndo wavanonzwa. Saka kuwabereki wake saka at the end of the day conflict iyi inogona kupinda mune yatinotiyo in psychology help seeking behavior. Wakuru wedu wakativo hanzi mbudzi kuzarira pane vanhu hanzi ndidini nditandwembwa. Ukona marriage yenyu makuimanager pamberi pemaparents enyu, it's a cry for help. Makuimanager publicly kuchurch, it's a cry for help. Masystems apakutotsvaga masystems ari supportive anogona kuteererwa neavo ivo vari tu havachaigona inotoda help from outside, but the help should be willing to listen kune mudzimai as much as it listens kune murume. Amen. Gono, your last words tibva taenda pana Dok Dimcha mavhara momovha matizotinda matira. Alright, ini ndinongoti hangu kuhama iyi ndodzokera papoindi yevhesi ratatanga naro rinopa yambiro kumudzimai, rinopa zvakare yambiro kumurume. Pane mavhesi akawanda anoedza kusupporta marriage in terms of especially kuna Ephesians inotaura pamusoro pemurume, mukadzi achizviisa pasi pemurume wake, murumewo achifanirwa kudawo mudzimai wake. I think those are good guiding principles. Beautiful. And I totally also subscribe kune zvataurwa naNyati zvekuti public, even nyamuziwa vazvibatawo zvakare kuti public display of your dirty linen doesn't help the situation. Zvinotoita worsen because uri kudhila nemunhu ukakanda chibhakera iye achavhika, ukakanda futi ovhika, chechitatu anoti ndakumbodzorerawo. Saka hazvidi kudaro in a marriage situation. Saka ndiri kuti hama yangu, yes, mukadzi ane weaknesses awaita point out. Also take an introspection of yourself kuti uone kuti zvakamira sei. But don't give up. Don't give up. Who knows? By the grace of God, unozotoona mukadzi wako an angel. Amen. Iwewo wakuenjoyawo your marriage. The fact yekuti zvataurwa kuti ari kunyora ari mumba kutaura kuti ane hope about his own marriage. Saka toda kuti keep on going. Ramba uri mumba imo. Ramba urimo. Usende kwa past. Thank you. Doc, just in a few seconds. Chandingangotaura ndechekuti this man uyu anofanira kucheka kuti chii chaari kumbopa mukadzi wake, nemhaka yekuti mukadzi akafanana neincubator. Incubator haina chinhu chainogadzira yega, incubator inoreceiver. Saka iwe kana uchigamuchidzwa neincubator chimwe chinhu, inotokutambidza bheki chawaipa iwe but chapetwa. Saka the man uyu anofanira kucheka kuti nokuti ukapa mukadzi a seed, she gives back to you a child. Ukamupa groceries, anokupa a meal. Ukamupa shoko, iye urokupa sentence. Ukamupa sentence, iye urokupa paragraph. Ukamupa paragraph, anokudzosera rava bhuku. Iwe kana usingafari necha uri kupuwa nemukadzi wako, check kuti what am I giving you? Amen. Ukachinja zvokumupa zvinouyawo kwauri zvinenge zvanaka. Kureva kuti iye kana ava kukupa hero, you must be giving you something terrible. Shurugi yai. Shurugi yapa. Watinotenda. Thank you so much. May God bless you. Atere toimba makomborero akose kwa muri. Fundisi tivharere nemnamatu. Ngatinamate hedu. Mwari Baba, toda kukutenda ine institution ye marriage. Toda kukutenda ine mhaka yekuti imi hamuuyi muchiti decidira kuti wana uyo kana kuti uyo, but munongotipa guiding lines. Panguva ino Mwari tachikumbira musangane
nevanhu vari mumamarriages vari kusangana nemachallenges akasiyana-siyana. Zvikuru sei muri ine nyaya yatinayo Padare nhasi. Chishuwo chedu kuti imi mukaita the common denominator kumurume mugoita zvakare the same kumukadzi, these two are going to come close to each other. Ivai navo muvakomborere, mukomborere nevamwewo vane machallenges akasiyana-siyana, asi mutipe tose simba kuti tisaita opt out, but kuti titsvake masolutions ekuti how can we make our marriages better. Nevari kutsvaga kuti vapindewo mumarriage vabetserei kuti vaite sarudzo dzakanaka dzinoenderana neshoko renyu. Tokutendai nokuti manzwa kukumbira kwedu tichipota nezita raJesu. Amen. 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 Ayo, tatenda. Shumba. Mambo wede atinaita kuchitwa chake chekudenga ozomira senyi mukutongwa mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga titamira senyi apo mambo apinda mambo Jesu anechirema akange pazoizwa bizwa nebiri yake tichamuona mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga titamira senyi apo mambo apinda zakaipa zichaoneswa apo tapinda pakutongwa zvemumoyo tinoziwana mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga titamira senyi apo mambo apinda ochafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena ndizvo kunesu kunonaka mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga titamira senyi apo mambo apinda tenzi tinokumbira mudza kuti tese tinozomira kunzvimbo dzedu nekusatya mambo apinda